tichitaura pamusoro peshoko raMwari. So tinoda kutenda Mwari nekuti vata umwe mukana wekuti titendeuke, mumwe mukana wekuti tibve pane zvakaipa zvedu, tibve pakuipa kwedu, tibve pakutadza kwedu. Saka Mwari vanotida, Mwari vakatipa mwanakomana wavo mumwe oga. That was a sacrifice yekuti iwewe as an individual you cannot make such a sacrifice. Asi Mwari vakasacrifice mwanakomana wavo mumwe oga kuti ani nani anotenda mumwanakomana arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka tikatarisa isusu from Genesis, vanhu vatadza, vanhu vaita zvese zvakaipa, tinosvika pakuti tinopiwa mwanakomana kuti vanopona vagone kuponeswa. Asi tikaenda isusu tonotarisa Psalms 119 inotaura pamusoro pekunaka kukuru kweshoko raJehovha. Inotaura ichiti vakaropafadzwa avo vane nzira yakarurama, vanofamba mumurau waJehovha. Mwari vakavenga munhu anoita zvakaipa, Mwari vakavenga munhu anotadza, Mwari vakavenga munhu anoita zvivi mukati meupenyu hwako. Saka kune vazhinji vari kuita zvivi zviri deliberate vachitoziva, but anotadza achiti ndichazonamata Mwari vagondiregerera. Asi rega titaure tichiti Mwari vari kutaura vachiti vakaropafadzwa avo vane nzira yakarurama, vanofamba mumurau waJehovha. Vakaropafadzwa vanochengeta zvipupuriro zvake, vanomutsvaka nomwoyo wose. 15:8 dzaMathew dzinotaura pachena pamusoro pevanhu vari kutsvaka Mwari. Inotaura iyo ichiti vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Saka we now have vakatarisa matauriro ake munhu waMwari, ukatarisa maitiro ake munhu waMwari, ukazoenda pamwoyo wake ndopaunoona kuti ayo hapana munhu waMwari. Nekuti Mwari vataura pachena vakati vanondikudza nemwoyo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Saka vanhu ava ndivo vanhu vamwe chete vakafanana nevakataurwa pana Proverbs chapter 14. Mwari vachidzidzisa vanhu vavo ndokubva vaenda vachibva vanotaura pamusoro pemunhu akati mumwoyo make, vakati benzi rakati mumwoyo waro Mwari hakuna. Proverbs chapter 14, benzi rakati mumwoyo maro Mwari hakuna. Saka muri kuona nyaya iyi yabva pakuti vakaropafadzwa vanhu vari kuchengeta mirau yaMwari, tobva tati benzi rakati mumwoyo maro Mwari hakuna. Saka muchaona kuti zvinhu zvese zvinoda kuti tigone kuti kana tichiita zvatiri kuita tinge tichinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, tichinamata Mwari tiri pakurevesa, tisiri kunamata Mwari tiri pakutsvaga zvenyika ino, asi tiri kuenda kunotsvaga umambo hwaMwari. Saka vanotaura vachiti mukadzi mumwe nomumwe wakachenjera unovaka imba yake, asi benzi rinoiputsa namavoko aro. Unofamba nokururama kwake, unofamba nokururama kwake unotya Jehovha, asi wakatsauka panzira dzake unomuzvidza. Mumuromo webenzi mune shamhu yamanyawi, asi miromo yavakachenjera inovachengeta. So it's quite unfortunate kuti network yedu iri kuita ichirasika, iri kuita ichienda, asi taura isisu pamusoro pekuziva Mwari kana kuti kufamba munzira dzinodiwa naMwari. Saka shoko raMwari Proverbs chapter 14 verse 7 inotaura ichiti ibva pamberi pebenzi nokuti haungawani miromo yezivo kwaari. Saka
uchaona kuti ugone kufamba uri munzira yaMwari unofanira kuti ubve pamberi pebenzi. Uchazviziva sei kuti uyu munhu uyu ibenzi? Maitiro ake pamberi paMwari ndiyo anotaura. Hakuna munhu waMwari anonzi aita girlfriend. Ichocho itori number 1 answer yekutaura kuti iri ibenzi. Unofanira kuti ubve pamberi pebenzi, ubve pamberi pemiromo yebenzi. Mwari ndizvo zvataura, rati ibva pamberi pemiromo yebenzi. Saka munhu ari kurarama ari munhu waMwari ane girlfriend, Mwari vanomurigadha sebenzi, nekuti haazi kufamba nenzira yakarurama, haazi kufamba mumurawo waJehovha. Nekuti kana uri kufamba uchiparidza shoko raMwari, uri kuenda uchinorepresenta the word of God, uchienda uchinotaurira vanhu pamusoro pekunaka kweumambo hwaMwari. Saka iwe kana uine magirlfriends, kana iwewe uchibata zvese zvinonyangadza pamberi paMwari, ndechipi chauri kudzidzisa vanhu vari kutevera Mwari? Shoko raJehovha riri pachena richiti zviro kwazvo havaiti chinhu chisina kururama, vanofamba munzira dzake. Saka kuba chinhu chisina kururama, kuuraya chinhu chisina kururama, upombwe chinhu chisina kururama. Saka vanofamba munzira dzake ndedzipi? Nzira dzake ndiko kuita zvakanaka, nzira dzake ndirwo rudo, nzira dzake ndiko kutevera Jehovha nemoyo unorevesa. Saka manheru ano munhu nemunhu ngaazvinzvere uzvitsvage pawakamira pamberi paMwari. Reason ndeyekuti nguva iri kuenda, nguva iri kupera. Saka iwewe kana wakagadzirirwa kururama, kana wakagadzirirwa kunopinda muparadhiso yaMwari, unofanira kunge uri munhu akagadzirira kuenda muparadhiso yaMwari. Unofanira kunge uri munhu ari ready kuti izvezvizvi kana Mwari vakakuti nguva yakwana, Mwari vakakuti handi, unoenda here kuna Mwari? Unopinda here muparadhiso yaMwari? Iva munhu akarurama, iva munhu anotiza chakaipa, iva munhu anonzvenga zvakaipa, iva munhu asingagari pamatare evanhu vakaipa, iva munhu anotiza unhu hwekuSodhomu, iva munhu anotiza unhu hwekuSodhomu and Gomora. Uve munhu anonzwisisa shoko raMwari, nekuti sevakwasha vaLoti vakaudzwa pamusoro pekuparadzwa kwakanga kuchazoitwa guta. Maudziro atiri kuita vanhu pamusoro pekuparadzwa kwenyika ino yatigere, kuti kwakanga kune vanhu vaiva nesimba, kwakanga kune vanhu vaiva nomukurumbira, kwakanga kuine vanhu vakanga vane mari kupfuura yauinayo, kune vanhu vaiva newisdom yakapfuura yauinayo. Asi vanhu ivavo vese nekupfuma kwavo nesimba ravo newisdom yavo vakaparara vakaenda, vese vakamirira kutongwa. Chasara ndechekuti iwe uteere nenzira iyoyo, wakamirira zvekare kutongwa. Saka nzwisisa nyaya inoti kana ukafa usina kururama, hapachisina zvemukana wekuti ugone kuzorurama. Ukafa usina kutendeuka, hapachazowanikwi zvemukana wekuti ugone kuzotendeuka. Hapachazowanikwi zvemukana wekuti ugone kutsvaga Mwari. Nekuti nerimwe zuva Jesu anopa mufananidzo wokuti kwakanga kune murume akanga ari mupfumi, asi paiva nemurume akanga ari murombo akanga achinzi Lazaro, akanga akagara achidya pasi petafura yemunhu akanga ari mupfumi. Saka zvino vakati ivo vafa, murombo akanga achinzi Lazaro akaenda kuparadhiso, uye mupfumi akaenda kuHadhesi. Saka nenguva yaakanga ari panguva yekutambudzika ari muHadhesi, akatarisa kudenga ndokubva aona murume anonzi Lazaro, ndokubva adanidzira akati, baba Abrahama, tumiraiwo Lazaro anyike chigunwe agone kundidonhedzera donhwe rimwe chete, pamwe ndingapona. Saka uchaona kuti nguva iyoyo haichazowanike, nekuti anopindurwa achiti pawakanga uchifanira kuwana nyaya iyi wakanga uri panyika, ndipo pawakanga uchifanira kuwana nyaya iyi.
asi anotaura achiti chitumirai shoko riende kuvanin'ina vangu, varege kuzofamba nenzira iyi, varege kuzouya kwandiri nekuti ndiri kutambudzika. Asi anopindurwa achiti varipo panyika vanotori nemandate yekuti vange vachiparidza vhangeri yechokwadi. Varipo panyika vanotori nemandate yekuti vaite kuti munhu ange achifamba nemirau yaJehovha, munhu ange achifamba nekunaka kwaJehovha, ange achifamba ari munzira dzaJehovha. Saka hazvina kunaka kuti uparare ufe mweya wako usina kuparidzirwa vhangeri. Asi tinoparidza seiko vhangeri? Tine nyaya inonzi instruction yatinowana isisu pana Ezekiel 33. Ezekiel 33 panotaurwa pamusoro penharirire. Panotaurwa ipo pachinzi nharirire basa rayo nderekuti kana pane chakaipa chauya, kana kuti chiri kuda kuwira makudo, inowanza kuva kumakudo kana kutsoko. Kana pane chakaipa chiri kuda kuwira makudo kana tsoko, nharirire inopa signal yekutaura kuti kwashata, ibvai panzvimbo iyoyo muende panzvimbo iri safe. Right? Kana nharirire ikaona chakaipa chichiuya ikanyarara, Mwari vanotaura ivo vachiti muparidzi weshoko raMwari akafanana nenharirire. Ukaona chakaipa chichiuya ukarega kuchitaura, kana munhu akawirwa nechakaipa afa hake ari mune zvakaipa zvake, asi ropa rake richava pamusoro wako nekuti iwe wakarega kumutsiura. Saka iye hake achatongwa nemhaka dzake nekuipa kwake, asi iwe ropa rake richava pamusoro pako. Zvichireva izvo kuti muchaenda munotongwa mose, muparidzi nemuparidzirwe. Asi kana nharirire ikaona chakaipa chichiuya, muparidzi akaona chakaipa chichiuya, akakutsiura, akataura pamusoro pemabasa ako akaipa, akataura pamusoro pekutendeuka kuti utize chakaipa uende kurefuge yaMwari, iwe ukarega hako kutendeuka, zvokwadi chakaipa pachinokuwira, iwe hako uchafa uri mune zvakaipa zvako, ugotongwa nekuda kwezvakaipa zvako. Asi uyo akakutsiura, uyo akataura pamusoro pechakaipa chinouya, achange asina ropa rako pamusoro wake. Ndiko saka tichiuya tichitaura pamusoro pekuti vanhu vaponeswe, tichitaura pamusoro pekuti munhu atendeuke, tichitaura pamusoro pekufamba nenzira yakarurama, tichitaura pamusoro pekufamba nenzira inofadza Mwari, nzira isinganyangadzi Mwari, nzira isingasemesi Mwari. Nekuti Mwari vanovenga munhu akaipa, Mwari vanovenga munhu anoita zvakaipa, Mwari vanovenga munhu anofamba padzidziso dzakatsauka, Mwari havawirirani nemunhu anofamba padzidziso. Ukatarisa zuva ranhasi kuchiedza, miracle iripo yaitika. Kune vafa vanga vakatoplana nzendo, mapati nezvimwe zvakasiyana siyana, asi vafa. Iwewe uri, kune vane mari zhinji kwazvo vanga vachigona kubhadhara madhokta, asi nekugona kwavo kubhadhara madhokta vafa. Iwewe zvako murombo, usina mari yekuenda kunochekwa BP, usina mari yekutenga mapiritsi eBP, wamuka uri mupenyu. Imiracle yawaitirwa naMwari. Hakuna munana unopfuura wekuti unomuka uri mupenyu. Ukaona mukadzi wako, mwana wako, kana murume wako achimuka achiti mamuka sei, ziva kuti patoitika munana. Kunzi mamuka sei uchizvinzwa, utori munana waMwari. Hakuna munana unopfuura kumuka uri mupenyu. Tenda Mwari, utendeuke paubve pamabasa ako akaipa. Utsvage Jehovha nemoyo wako unorevesa. Mumoyo mako inzwa kuti makatakura chii. Saka tichipedzisa toda kuverenga Psalms 119 verse 11. Inotaura ichiti shoko renyu ndakariviga mumoyo wangu kuti ndirege kukutadzirai. Shoko renyu ndakariviga mumoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Toenda tonotarisa tichiti ko iye anonzi shoko, ndianiko anonzi shoko akavigwa mumoyo wemunhu? Ndiye kaJesu Kristu mwanakomana waMwari. Ekuti ndiye anonzi shoko, ndiye anonzi chiedza, ndiye anonzi mwanakomana waMwari, ndiye anonzi Mesias, ndiye akatifira zvivi zvedu pamuchinjikwa. Saka shoko raJehovha wakariviga mumoyo mako
kuti urege kuvatadzira. Saka uchaona kuti kana ukadaro haugoni kutadzira Mwari, nekuti Johani akatanga pa 1:1 taura kuti pakutanga shoko rakanga ripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, ireri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvinhu zvose naye kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Saka tikaenda pa 1:14 inotaura kuti shoko rakazova nyama kagara pakati pedu, tikavona kubwinya kwake, kubwinya soko wakaberekwa mumwe chete wababa, azere nenyasha nezvokwadi. Saka ndo wataura uchinzi shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu. Ndiye Jesu Kristu akauya akazotifira. Saka tikafamba munzira dzake, kana tikaviga Jesu Kristu mumwoyo medu, tichagona kufamba nediscernment, tichiona kuti iyi miedzo yatakuiswa inoita kuti Mwari vagumbuke nesu. Izvi zvatakuita izvi zvinoita kuti Mwari vagumbuke nesu. Saka munhu iva netime yekumediteta magwaro aMwari. Usadokerwa nezuva usina kuverenga shoko raMwari. Ngakusavira usina kuverenga shoko raMwari, asi uri pa WhatsApp, uri pa YouTube, uri pa Facebook, uri pa TikTok, uchiita zvinhu zvese zvakasiyana siyana, asi uchishayiwa nguva neshoko raMwari. Wapedza izvozvo woenda kumusi weSunday kuchechi, woti uri kuda kunopinda muumambo hwaMwari, nekuti umambo hwaMwari haungopindwi zviri nyore. Tikaenda isisu kuna Revelation inotaura pamusoro pendiro dzakanga dzakazara neminyengetero yavatsvene. Revelation inotaura pamusoro pendiro dzakanga dzakazara neminyengetero yavatsvene. Chinoita kuti tive vatsvene kuverenga magwaro aMwari, tigoziva mirayiro yake, tigogona kufamba naMwari mune zvakanaka. Saka isisu kuti tigone kuzonzi minamato yedu yakanga iri pakati peminamato yavatsvene, zvinoda kuti unge uchiverenga shoko raMwari. Zvinoda kuti unge uchimediteta shoko raMwari, uchinzwisisa kuti shoko raMwari rinoti kudini pamusoro peupenyu hwako. Nekuti zvinotaurwa zvichinzi minamato yavatsvene inoenda sechibayiro, sechipiriso kuna Mwari. Nekuti minamato iyoyo inoenda yononhuhwirira pamberi paMwari. Izvozvo zvinofadza Mwari, zvinoita kuti ivo Mwari vacherechedze mafambiro ako, ivo Mwari vanzwisise mafambiro ako. Nekuti kana wakarurama, shoko raMwari rinokupupurira. Shoko riri mauri rinokupupurira. Iye Jesu Kristu akati garai mandiri, neni ndigogara mamuri. Garai mandiri, neni ndigogara mamuri. Saka uchaona kuti paunoita chakanaka, Mwari vanonzwa minyengetero yako, nekuti uri kupupurirwa namambo Jesu Kristu pakufamba kwako. Nguva dzese dzauri kufamba uri kupupurirwa naJesu Kristu pamberi paMwari. Saka uri munhu anofadza Mwari nguva dzose. Mwari vanonzwa minyengetero yako. Saka Mwari tinoda kuti vakuitire zvakanaka. Tinoda kupedza session ino panguva ino yemadekwanano tichiti Mwari ngavaropafadze vana vavo, ngavaropafadze shoko ravo. Avo vanzwa shoko raMwari vakatenda mariri, ngavaponeswe varwirwe kubva pasimba renyika ino. Saka mumwe nemumwe enda paLord's Prayer unonamata manheru ano, Mwari vachikudzidzisa kuti unofanira kufamba sei. Saka tichange tichisangana nezvimwe zvirongwa tichitaura pamusoro peshoko raMwari. Amen.